Kusangana zvakare panonzi pano, nhasi tine nhau dzichangoburwa dzine chekuita nevaviri vana muzvinabhizimusi avo vakapomerwa mhosva dzekubiridzira dzefraud, Mike Chimombe naMoses Mpofu, avo vanyimwa mukana wekubvisa mari yechibatiso kana kuti bail neHigh Court. Justice Pisirai Kwenda atonga kuti zvikonzero zviviri zvakataurwa pekutanga nedare remajistreti zvichiri kushanda, njodzi yekupindira uye mukana wekuti vatize nekuda kwehuremu hwemhosva dzavari kupomerwa. Vaviri ava vari kupomerwa mhosva yekushandisa mari inosvika $7 million kubva kuhurumende kuburikidza neurongwa hwenhema huri bogus hwezvibayiro zvemakwai pasi pekambani yavo yeBlack Deck Poultry. Kambani iyi inonzi haina kumbobvira yavapo, iri non-existent. So mukupeta kwake kana kuti mukutonga kwavo, Justice Kwenda vasimbisa kuti kubiridzira mari yeruzhinji imhosva yakakomba ine chirango chinogona kusvika 20 years mujeri. Mutongi ashorawo magweta nekutambisa nguva nekutumira zvinyorwa zvisina basa, achiti zvikumbiro zvekubvisa mari yechibatiso yebail should be straightforward, zviri zvechokwadi uye zvichibva pane chokwadi zviine mafacts. Pari zvino Chimombe naMpofu vari kuramba vari mujeri vachimirira kutongwa. Stay tuned for more.